It's a very common story. But ndawerenga mapisa rema 137. Bible not panzizi Babylon takagara iyo verse chibatsiridzo. Chekuti tiziye tiswisise act when ndaerenga pana. Ndauya in a very common story which was true but yakatoitika. And Bible not the things written aforetime, they were written for us to learn and to know that God is still at work. Zvakanyorwa kare zvakanyorwa kuti tidzidze. Tapedza kudzidza practically toziva kuti Mwari wachiri kuzviita. Kune varume wakanga vari kutapwa kuBhabhironi, vari mungetani, ende upenyu hwakanga husiri kufamba. Left, right and center, they were seeing giving situation, shaki situation. Wachiona zvinhu zvisina tariro mberi kwavo. Bali panoitika a mistake yekuti wakawaise mucheni wanowakumbira kuti imi ndimwe zvemunovhaira kuti munoibve Jerusalemu. Cheni dziri mumakumbo nemumaoko. Ritaimbira dzenyu nenziyo dzekuJerusarema. Tinoziziva kuti kunoibwana yamucheni muri Mwari timbireyo. Zvikoti zvakasimudzwa tekasiswa imbai. And drive kuimba iya maundi yezvikoti kumusana. But varumewo vari in this situation vanoti hatimbisiyo dzekurumbidza kana tiri muusungwa. Akaramba akati rowai zvenyu nezvikoti but zvinhu zvenziyezana natiimbi. Amwe pana mapisa rema 100 akabheja kuti nambuya angu chaiba hatiimbi. Dziwe hatiimbi. Arambe kuimba akatozi akaramba. Chakonzerese kuramba kwao kuimba kuti imimi kusvika tabude mucheni tozotaure kuti Mwari wakanaka. Saka ndine 2 different churches up. Church yapapona Silas nechurch yapana Psalms 137. Inoti kana ndisina shuka mba mwangu handiendi kurumuko. Nerimwe inoti ndisina shuka unoizwa chiti asina zvakakwana. Kato church mbiri dzasiyana. Pane wakaramba kuimba nokuti mwana haasati arohwa. Amen. Kumuditi nenguva yahabvesi kwati nangu akungorohwa. Anhu anodzadzise zvinhu zviri student company. Okay. Utori neBhaibheri raanogarawo naro mufoni mwake kana kumba. Haazivi kuti extend yaanosvika inomurambidza. Wanawa vari kuti hatiimbiba. Nzira zvinhu hazvina kumira mushe. Handiimbiba ini. Hamusi kuziva ndiri kurohwa every day ngemurume. Tikanga tazouya muchechi kudai taati popopo mauniform hapana umofitwa ngembama yemurume. But tichibve pana kune vanhu vari kuitwe ngoma yeZion inoveseri. But vatori muchechi muno. Iwewe uri munomu wakadaro hope kumba uchiziva kuti ndikarohwa ndinonamata Mwari. Have courage and audacity to keep on praying. Wale wakakurejecta Mungu iwona ambao chiti Mwari wangu mupende. I know of Job chapter number 18 if I'm not mistaken. Rinoti Job alikukwena zvironda. Shamari tata chiti dai mukadzi wakati baba ifai rabai wari mufe ndione kukeshwe patsva ndione mari. But Job alipa kukwenya alipa dunhuredota unoti for I know my Redeemer is alive. Alikukwenya musana anoti kunenda kuchita Mwari. Dikamaina iwe mana pane nyaya panapa manerwana yekuti God is still alive. Deliverence is sustained by prayer.
The church is too less nowadays. No matter of 5 minutes, I'm mosquito net. This is another chance given to me. Mosquito net. The church is less, but they are expecting miracles. They want to see God at work. They want to prophesy, but they don't want to pray. Why not know anything but our matter? Go back to the point of knees. Seek Jehovah. Because I have on 12 midnight. But he prayed and said, you are a body property. We are seeking a church of prayer. The one who knows the ability to talk about you, but the woman chaka chiso chamai. Elijah wakanga akaita sewe. But wakati hapo wachaitwa. Tina matisa chitori cha mkazi wako futi. Daya kangari wa mno. Mkazi wako atore kumwenyika. Akauyane masatanist akamusha wewe. Akita shano da bansoro wa profita. That devil is a liar. Kukupaya shina hakuna mtraino naye. Kushikandala wa ini. And the Bible says for 3.5 years. Amen. Mukatenda. My reverend muomba nesitese. Tikatenda bana mweyata misa. Basi na mhepo yetas kamchirika. Tikumba addressa by the power of prayer. Kukupaya shina atina mana watino kosa. Before the age of time. Premature death will submit to the will and the desire of God. At death descended one day, I shall live and not die to proclaim the goodness of the Lord. Panika wapenye tilipo, kanatikadai tamushan kwa mazua, wakachai toka kumashitoma, shikayama masano ya wanawan, manewana enough is enough. Go back to the point of prayer. Deliverence is sustained by prayer. Uyaiba, uyaiba, uyaiba.
Kubatiza gore rinorisatira pera ngere shuwa inini kuuya pano hatina kuuya neconnection yondakaite lingi ndaitoshamiswa kuti and haisi secret ka ndandisina passport yacho. Hallelujah. Hadi secret ndandisina ndakatozoifambira murume unozikanodzirasa ari kuneta and to be honest ndaitonga ndindori kufamba nepesi yekuti ndoshaya pressure because why urikufunga kuti urudombotaurira kuti anhu ari mucape town handina kuuya kuno by connection yendinonyatsotoziva kuti hano nhingi nanhingi ndo wakaita protest yekuti ndiwewe but ndoda kukuudzai hama dzangu kuti zvakanyadaro hazvichachinjiba iyi flag yeSouth Africa. Ndakazotanga muromba ndakatanga kuzoita confidence murume aramba echishupa arara azvatoita handitunoya indandatoziva yangu kuti automatically i7 days ndopenditazopindura zvine musoro ma 4 days ma3 ndaitira hamanji manzviruita. God is still at work. Ngafomolo umwe munhu ndichiparidza pana akubvise kumaperiperi okucheka paanother dimension. Warume pane malevel etinogara zvoita kunga kusina mamwe malevel. Nyamba ndikasazouya kuno wesi pakuzotoite muurire wacho mari wesi muurire wega wakakwana kuti nditodzoka ndichatara kuti kwendiri kubva nyangwe akadirwisa sei ndatopepana ndinotoziva kuti hakuna mumba mwedu wakarisvika level. ndikutuite maoko nauya nenyasha dzekubhururuka nezita rajesu mwari akatsvagwa achiri kuonekwa, mwari akanamatwa achiri kuita mabasa makuru. Bhaibheri shoko raMwari rati vanhu ava vari kuramba kuimba reverend, havasi kuchanamata, havasi kuchanava kuimba nokuti vari kuti matisa muranda kwenguva refu. Ndikati paita chechi mbiri pana, chechi yepaPaul naSilas neyepamapisarema vari kutoimba kuti hatifi takaimba nziyo dzeziyo. But I want to tell you, by the power of the Holy Ghost, do not lose your faith. Don't give your faith to the devil. Arasiki wanda shima pati kutenda kakurambe kuripo. Biruchaka mungu wepa hepuru. Anoti nyamwe mfano tola ishenu. Satara kandaka tola ipambatana. But my faith shall remain alive. The Bible says, I have no time to tell you about the heroes of faith who shut the mouth of the lion by faith. Nekutenda wakafara milomo yeshuba, nekutenda wakatimura moto ya ipisa. Kana ukatenda after this revive, pana shichakonnecta ne life yako because your faith is alive. Yaneka ne wanu wanoda kushadirwa, but hawadi kushadira nyaya dzao pamavi. Go back to the point of need. Ask God who hears. Anoti huye kwa nini? Kukutai munosaruri, chakai munowana. Go back to the point. Please. Deliverance is sustained by in church. The way seems that we declare over your life. Good. You must not stop praying. No matter what. No matter what. Keep on praying. Pendaka mira panapa, ndakaona inozinamo inini. And even basi ichokwade. Namu
unoiziya nhamo yendiri kutotipendiri panapa nhasi. Kuna hakutotanga kuti zvikufamba, but inini wacho ndinotoziziva nenhamo yendakaona ndichiri next door yenhamo iyo. Wari wani mufano unonyanya kundisimutsa kuti distance nekwendakabva ikure. Ndikaramba ndakasimuka ndiri pedyo ndingamuwire kwendakabva. Saka every day ndinoramba comfort zone. Noti Mwari pane zviri nani, greater glory. The Bible says he takes you from one glory to another, and he takes you then to another level. Hallelujah. Ndaitojoka namukoma wangu ndatokuno. Ndikati akandiseka stereki. Mukanditaurira kuti asi hauna urongeka. Takamukire kuma passport $50 bonus. Murume ngokugara aina zvino. Ndakatanga kutenge motika ndokana store license. Iwo akatange ma license nhasi ana motika. Hallelujah. Mukadzwanga nditi baba muna zvivindi zvei. Kwete. Kutorowa kucheke ma long distance. Ndikangosvika police yati, how are you men of God? From Mishkana. Hallelujah. Ndakaruti unokokana matira. Zvino zvavo zvisiri kufamba. Saka paroti tinorowa 120 tisina ma license. Mukadzwanga akati baba, next week pano musauya. Musina. Officially ndamudzinga pano kotsvake license. Tinonyarire paimuka kweshere munhu ndiri mune mhosva. Hallelujah. Ndobva ndatoti all right. 3 days ndakanga ndakutouya kumba nayo. Kuti ndaide kuita pakwendeende kozi nditi anditaura kuti zvinoita kuti muende murodi. Ndaigara ndiri otopinda kozi etaingena koti otosiyalo. Congratulations. You must understand that deliverance is sustained by prayer. Hallelujah. Deliverance is sustained by prayer. Kuna wanu wachadzinganisa minana yao pana. Wakumba kupinda biti kutera breakthrough ye life. Kuti kwatiri uko tiri kusarira nenyasha tiri pamusoro pedu. Hallelujah. Saka ndakabva ndatsanangurira ndikati imimi mwakamukire mahara. Chuya ikuno ndikuturike maoko. Amen. Kuti Mwari akupei nyasha dzekushandisa zvomwakamukira. Ndandina kumukira. Ndakatozongoendawo akanodzira saa kushupa. Chambokure paHarare nguya. God is still at work. Amen. And God is still doing things. But what is being waited by God is that church that goes back to the point of prayer. Because wakauya kutangai kureya. But wakareiwa nanasi mushipo. Do not think nekuti vanhu wataura rubbish about your life. Wapedza kureya unoti pamusoro. Tisiri kudiwa kune destiny rina. Vanhu vachikutaura vari kukubhodza kuti dzoka kumashure tifanane. Banana anokutaura ngokuti wanyanya kusimudzwa. Saka paunochaukire makuhwa ari kuti huyu atifanane kuno. Iyoyo inozi the mystery of deliverance. Yekuti wanosunga tambo gumbo rako uri kufamba wokubhodza kuti dzoka tifanane. Batiramba. Amen. Kuti inini tiriwe level rekumberi. Amen. Tiriwe kuende kumberi. And so I keep on praying. Zvakaoma namata. Job is a good example. Satana hadi kuone progress mpenyu wako. Paakaona kuti pamba pake pakomberedzwa wakarequesta Mwari. Ndipeni kana ndiroye munhu mbozi hasi kuroye kabandeka. Yes. But Satan, why did God give me grace that I can destroy Job? Mariaka kuko iwe potoripo ba. Aubatikisho kunanya. Only the Bible says my people perish for they lack knowledge. Knowledge is power.
muri pasai unofamba wega uchitotaura nyaya kuti ndine umwe munhu but unoda kutanga mazwi mamhepo anonga echirira kana kuzwe zvimwe zvimasaundi moti presence yaMwari hapana. Amen. Indoripo kai, keep on singing, keep on singing, keep on testifying the goodness of God. Ramba uchitaura zvokunaka kwaMwari. Wenda vanhu vari kutaura zvavanoda, ramba uchiti asi Mwari wangu ndinomutenda. Apostle Paul says, handidi kuti murege kuziva amatango zvakati zvimwe zvakatidhonzera kurufu, asi Mwari wedu haana kutitendera kuti tive nyama yemakora. God is still at work. Apostle aiona achidhonzwe bhachi, pane vanhu vanoti hanhu acho anonetsa kuchechi. Paul wakatobatwe bhachi ari kutoita zvendirikuita, kwakuona ndakuzvuzvurudzwa kudini kwemakuparidza handizvo zvinotaure mutemo. But iwo wakarovha kuti wakazwe magoza echikureya handiuyipo panga asari nezichechi rawo. Chechi itairumbirira rimwe zuva yakumberi uchizimboti inofa nekuramba. Wapedza kutaurwa ndigosa kana whoever example endiri kupa Sunday yacho uya ubva watange kuite ashari ayenikara yako ngazochinzwa ndigosa wacho asi wangoaisa muno mamamani hamusi mamamani Jesu kadamu. Keep on singing. Let your faith be kind. Ungatanga vanhu vakandishaise chigaro zvawakaita nekutsvukira kwenyu kwese kuzvipa kuti haana kundiona baba aite election ine basa rei. Ine basa rei. Ndiani wakati kana ukapatwa panyika unoende udeni. Gosa mufundisi ini ndiri kutoparidza pana. Ndatopedza noti Jehovha ndibatsiri. Ndoda kuzoona umambo. Hazvina guarantee bazvi. Zvinode vanonamata Mwari. Mumweya nemushoko. Amafundisi akati akupinda munenge wasi echibvisa time pawo ari kubauyo mumendai kunayo. Why? Because izvi ndezvenyasha dzaMwari. Munhu waMwari masikati maparidze a very powerful message ndanyore pasi pana. Do you know that the people has been put to sleep by the message of grace? Unosamune chiti zvakabhadharwa kare paKalvari. Iye iri mhombo. Unototaura zvokubhadharwa kwenyaya paKalvari. Todzoka here muzvimi kuti nyasha dziwadzo. Zvakabhadharwa asi kokuhura warekera. Hallelujah. Amen. Keep on singing. Always be found singing. Saka zvinode patience kana tapa nguva yekutsvaka Mwari. Elijah unonamata kuti mvura iya yandakati ngaisanaya ngaichinaya. Bible not about 7 times. Waiti muranda akaenda otsoka. Oenda otsoka. But iye wakaramba achiti ndiri kunamatire mvura. Iri kuuya chete kunonoka handi kureka. Unozodzoka achiti hapana kagore kasina nebasa rese. Kanonga muoko womunhu tingataura kuti Mwari watotizwa ere pakati zikazi taurira anengoro afane kwendi. Vakuuye mvura. Maonere ewanhu handiwo maonere aMwari. Haleluya. Unoona ere kuti anhu echione munhu usikazofi akaite zvine musoro usikafi akachata ngazvisakumise kuwedze magauni. Svika uchiti inini handidi barakazonyanya unaii. Usina nemukomana wakupfimba ende pamagauni woti Jehovha kana ndakuzotsvaka ndinodera kadai. Deliverance is sustained by prayer. Acts chapter number 16. Bible not zvino panonga pakati peusiku. Paul na Silas wakaita sei wakanamata because ndakauya kuno with the subject of prayer. Ngati now manerano ndikuti deliverance is sustained by prayer. Hallelujah. Zvaitika panapa Paul na Silas wakanga wachifamba mumaguta wachiparidza evhangeri number 1. Number 2 waisimbisa chechi kuti varume pemakaona tichirohwa payapaya kurohwa nevanhu handipo panogumire ministry yedu. Dzokai kuchechi tinamati echisimbisa vanhu.
So Bible not mwe musi tichende kunona mata. Ndipo unoone musikana wakanga aine mweya wekuka. But zvaito taura zvakanga zviri zvechokwadi kuti varume avo vanhu vaMwari. Wateerere izvo vanotaura ngezvechokwadi. It was true. But Paul unorwa nesource of information. Haana kurwa nemashoko ekuti ngezveshuwa kuti waprofita. But the source of information ndo yaanakarwa nayo. Nanga inogona kuda kuti zvichafamba ishu zvinonga zvichitofamba. But the source of information. So hazvina kutanga nhasi zvekusvotwa. Paul wakasvotwa ndizvo kuti munhu uyu unotiti anhu aMwari iye umbori wake. Musanyanya kufarire chiprofita musikafariri source yechiri kubva. Ukagadzikwe pasi ngemunhu kuti ndingotsanangure tsanangudzo yeupenyu hwako. Iti source yenyu ngeipi first? Mozondipa. Asvotwa unozi wakacheuka ubati. I command you. In the mighty name of Jesus. Come out of here. This story. Kune vanhu vaiziva kuti manheru anopatafura pachauye mari. Nokuti pane mwana ari mustreet izvozvi kutouka. Ari kutotaurira vanhu nyaya echibhadhare mari. Iye chaakaita kugarwa nemweya wekutaura zvinhu mari ichipinda but ine vanoidya. Apedze kushanda waizouya wosubmita watenzi kuti kwendaswera ndaone maranzi atatu. Avo vari pacheya dzinotenderera wodya mari iye wodzoka futi kuroti. Basa rake kwende kuroti ouka otore mari ouya okuture mari kune vanodya. Amen. Saka Paul haasi kudzinga mweya uyu kuti musikana azikane kuti haasi waMwari. Uri kudhika nevari kuseri kwezviri kuitika pamusikana. Paari kudzinga uri kuziva kuti kune uchachomoka uri pacheya right now. Kwedu kumushauri ndaona munhu unongorwandozarwa maZimbabwe. Kune munhu unotoona ari pa echitofamba echitinhira totarise zvimano poto zvaari kudhonza ngeshiri echitotinhira iyi paari kudaro izvi anhu anonga ari kuite chikiyu pachigayo mari echitopinda. Ndakazomboti kumaraini kwedu manje kukati chigayo ichi chikandomutswa pakati hwe kati of course sound inozika kuti chamutswa. But maurire amene apabudeka butu unohamba ari kugaya kusvika 7 o'clock 8 echigaya basi. Ndikati uyu murume kuti kuti anhu ese ufu hwawo hwatopera one time. Akaridza nhasi amount iyoyo inouya he mangwani. Akaridza futi mangwani inouya futi. Madyire yesadza rano. Same direction, same corners. Wanenge uchingowina. Ndakazokangana ogaise chikafu chehuku. Ndakazokangana. Is it normal? Banda yakudila newewe uri behind the scene. It was dealing with the enemy behind the scene. Kurwa nemuwengi uri kuseri. But ariye uri kukonzeresa. Unomoziya kuti petikana makapana pane hari dzichakwata istiri pana. Amwe achikwira mabhasi awo fambe kwenda nezita rako kun'anga kana mumapako. Iwe uri paHebron manheru anaya. Unonga uchingorowe tutsiyo uri paBenja. Dzimwe hari dzichatange kukwata. Tiri pana. Deliverance is sustained by prayer. Saka wakuimba rewesa fire.
Ushika msoro wa chena. Tarama wana hapa Hebron
kuku kaukire matanda emsama cheka ise mchapira pa. Deliverance is sustained by prayer. The sustenance of your marriage. Atipali tini wanu wanemisha ino panika. Nato kupali tina chembele pa mshawako. Paratani swa inerufu. Ayashe. Irigu swamu oto umo uruku yemwe. Odi nasi manerwana. Shona ya kumisha kwa hini minoti pane chinenda ne chingu. Hatika unga nipa Hebron pana. Toka tiri wanu kusepa marai. Toka tiri wanamura mbiwa kumishape. The devil is a liar. Wesa na miko ya rufu ino pera manerwana. Wesa kapiki wa jeri no parada. Your company must not be sued. Hatina company no suwa. Musaite usiku wa kundorala. Takaite baba hata atiri post. Baina pizza afanika akadai. Then to understand that we are here for a serious business. Jumabatine kuungana banapo. Toka tini wakati wa shambamba. Jumabatine kurana pa Hebron di Chinamata. Toka tini ma transport ya wano. Watu toke marai. Gazi uni badai so itila meeting hapa chaiti. Watu baada moto wakati the difference is sustained in prayer. Ho abenze kudzinge mwe yaochi. Nakasonte muri dzimwe nyaya. Akati Bible not akabatwe patch. Akaende kwanaye kunozi ku marketplace. Okay. Umusika ndoko nembuya dzinotsi. Dzinokasike kudaire more psychology. Akangona mnechuze ipa anonga akutopotsera anokanga noti madimandi akusenzesa ngebusiness. Saka ndoko kaendeswa nakopo na Silas. And Bible not wakatozi warowe. Wapeta kuwaroa wana wafarire mtilongo. Wafarire mche. Akasire warinde akatichengetayi. Ya. Tichandirana baeta. Nasika bwarwa shapana sanfana hokuzwa ku WhatsApp eche. Ndomba no zile Bible wanosiwa wali mche. Wali mcheli watu omuranda. Abana kutiza kwachaita, abana kabana kwachaenda. Amche. Pendele kuti deliverance is sustained by prayer. See what the guys do. Cheni zili makumbu, maoko akasungwa. Akati jenze shakasungwa bati muromo. Hauna msungwa. Hauna msungwa. Abata ngekuroa ndino muzi. Emujeri akawazwa wachinamata nekurumbidza Mwari. Pari kuzi aiswa mujeri ndopa akatanga kukwidze teba mbre. Ndopa atanga kukota scripture achinamata Jehova. Cheni ziri makumbo maoko akasungwa. Akati atinyaraiba kumurumbidza Mwari. Aile murindi wejeri wakazwe LP.
Chukwe. Cheni tiri mwako.
mwe ma foundation yo akaipa atanye kusheka kiri pa Hebron manewana pale mbuya tijataka kupunda takatile makole tijiti ali mwakwenda wana kuleketa manewana nesara Jesu I declare an etiquette upon every conspiracy of the enemy yakingasi funduke manewana awatingalisa na watu mawene let there be a divine etiquette in the camp of darkness. Wakatanga kusheka sasa ile walikudutsira kuti kana ari mari akurowa anowaambia nechira anowamuroine anga yacho pakawa nekufunda kwake ngeitani tikadamuka kana ukatenda manerwana you're going to see what the Lord is going to do. Ukatenda manerwana pane chinoenda nechimwe kana ukatenda manerwana Hebron ndizwe that devil is a liar wakachaitwa kutiisa mungeka wakachaitwa kubata life ya upenyu wenu ndauya manerwana ndakaitira soto yengeka kudamuka nesitara Jesu. Deliverance is sustained in prayer. Wakasimbisana na Cyrus, wakati Cyrus tatomu jeli pati kumwari wedu ahasiri mcheli poli mwezuono ndakasungwa shangu pati andisiri mcheli diri mcheli pati andina kusungwa cheni atisiri mandiri diri kuwemba pati kuwemba kusipa moyo pango yakakone kitana Jehova wani wakandiri chekita pati kurampane wano akusi kurampana mware. I know of a man called Jephthah wani wana muramba pati maria wana kumuramba akati murambe isheni pati mbare pago wangu. Deliverance is sustained by prayer. Chele nakatanga leka kuti ngenge ngenge jishoma in the mighty name of Jesus. Deliverance is sustained by prayer. Kuna wanu walima cheri kumshapao ulisapo Cape Town pati mbuya ilikuwa mashingo kumano hiyo kumashingo kwa muro hiyo buya ile hembe zisina mapata yakakara pachikuwa chakashipa nekimba ine uswawa kutonaya ile kuti ku Cape Town kumasango ndosha kaite sango matara endakaona aliko masango mashireke kufamba. That devil's a liar. Operation Jerikari kudubuka ilinana atanesta na Jesu na wikusona mata Cape Town weza akakufari na mjerikane kete life yako. Deliverance is sustained in prayer. Mbuye yaishina ne mazino yale manya aliko masango kutaweka. That devil is a liar. Operation Jerikari kudubuka. Deliverance is sustained in prayer. In prayer. Fire. Kuna inozi maximum prison kwelu ijeri sindo ordinary
Jere kuti kanani mawindo munofema ngepadenga. Kupinda kwemhepo kana kusapinda, they don't care. You are under punishment. But now are in that big situation, they still find a way to praise God. The Bible says when his praises go up, his glory comes down. Glory means presence. Wakomana wali mcheni wakakoka presence mcheni. Wakati cheni atiti chinji muno. Chatino chinja in environment. Uzabo fauka enda koti nina atiti kudai chwange mtupo ndiu. Ondori mtupo wako ndiu. Wakando bako wapo. Saka usasuko mshira waka shiba utungati di soko edi so. Andiwe soko. Pate soko yako yato chinja isho shishi. Daita heri pati diri soko yaka soso. Dinege presence ya nuo kama lae. Manerona yakana tikata itangari mpeni. Neshumba itaona shuhono. Bisi muno kiswaere manerona. Muno kona kukuja pana maku porofita. Kana glory yao ya paka dipeni. Zikazekatikaite presence pana. Nyaya haisi ya kubune marriage. Inyaya kudaite presence mu marriage. Haisi nyaya kuchinje sitaka na sene mkana mtupo. Kudaite presence pa mtupo wako iwe. Oke hei ndini huisa patitere wa inge zoto. There are certain transgenerational cases zinotere mtupo. Bale muno noto faiso zidu ndine mari mkepta. Bale alango bile kwende kuonano kuzibabu. Unotoka kushaba kuna marezo. Yes. Kana una enda kwa kanyara otoka kwa kanyara. Why is it no register kuti kune mtupo ule level unogumira. Bale mari ya unotendera kuti iyi mari ndo inobatwa ngesawe. Kana kutoda kuti iwande ari sawo unofanira kuromba. Zviri matraits ropa. But manerwana Bible andiro ere rinoti kune ropa rinotaura zviri nani. Upfure roina soko mukanya. Wisa dzakasanganiswa netsinga dzenyu. But kana taakutaura zvefinancial breakthrough, jeri reurombo ngariwire pasi. I declare in the name of Jesus. The Bible says he died poor that you become rich. Find the presence. Yamwari mu situation yeuri. Jeri rinoziraita zvese. Cheni hadzina kuzipaka zooneke mutumwa wakauya nemakimura. Dzenga dzakazwe kuti daka zvamuno. Atitenderwi pakuramba takabatire makumbo emurumo. Ngoni chakonzeresa chiri kutobvepa muromo wake. Cheni dzakatotange kuolokete kuti anhu akatise pana tode kupedzerana. Achira gomba ngawire mugomba. Akukurutsai ngariro iyi yekuti ngariro anake ndinotozozwe tsitsi. Nokuti Bible inoti munhu wakafa wakatadza ndiye ngafe nemhosva dzake. Saka wana wake ngavachengetwe mboko ndiyo ngairohwe. Alright, don't depend on Shumai. Deliverance is sustained by prayer. Ndinokuda munhu chanamata pana. Zvinoita kuti getani dzisununguke. Majeri akunubuke. Right. Pane chinhu chamunofa aspect inokosha. Jeri harina ngozi rakawa kubve padenga. Rakatanga ngemufoundation. Chachakudhirwa nacho naMwari is the root. Ari kudhira netinoti ma-strongholds, ma-principal, pamudzi pacho ndo pakasvika Mwari. Uchinamata Mwari kumbira Jehovha wenyasha, dzichadhira nechakabate life kubve pasi yake. Muti ukanga muchimuona uchimera uchikwira mudenga, ziya kuti pasi pane chiri kudzika ofuti. Mukazoona uroyi hwakumanifesta mudzinza mwenyu, musangoti anhu acho anondoroya. Ziya kuti pane uroyi hwakaita zvokudzika nehwemwakuona uchikwira. Saka dhira ine hwakadzika ndo hunogokora nehuri kukwira. Jehovha akati ndaakudhira nefoundation kuti pashaiko unozoiswa futi mucheri. Nokuti kuti riite futi jeri paine makore kuti riwake.
Saka Mwari wakangowisa kuti ziyo kuti maresources achade kutange pafoundation. Ipo pari kumbosimudza foundation apo ari kundoti kudenga kuna Mwari. Echitofrema chechi amwe chake jeri. Tinoda kudzosera muwengi wako mumashure ane progress pamuwengi wako. Jeri ngaridonde paari kuri waka iwe unonga watomberi. Paanoda kutera anoona wawo uri mpalasi. Kuti mazuva ano ane free operation munharaunda mwangu. Because ndiwo wapa chimuti. Nditengerei manheru anaya nditaure endati inini the legalities. Hallelujah. The rules of engagement. When we are seeking deliverance, there are ways we must follow so that we say we have prayed. Hallelujah. Ndikangandapedza zvinhu kudhira nazvo izvi ndinonga ndapedza kuparidza. Chekutanga chandinoda kudhira nacho petiri kuti deliverance is sustained by prayer. How then are we going to pray after this revival? Tiri kundonamata sei kana taakumba. Hallelujah. Uchinamata kune aspect yausikagoni kuparadzanisa nayo pakunamata pako. Aspect of faith. Mati unotitenga kuti zvawanamatira nyangwe usina chawaona bude muprayer uchiziva kuti zvaita. And Bible not without faith is impossible to please God. Hallelujah. Bible not he marveled at their level of unbelief, and he did not do many miracles there because of their unbelief. Saka uri kunamata uchitenda pete zvekufarisa kuti andanamata nguva yakareba. Some of you are worried kuti hamugone kupedza 1 hour at least ndokuti ndizondanamata, but zviri kupedzerwa 1 hour zvacho hapana faith. In 1 hour without faith, and the Bible nobharati une 1 hour yekusaifadza Mwari, for without faith is impossible to please God. Saka ukasete wati kuti 9 wozozwe ara muna 10 uri kusafadza Mwari pa 1 hour kuti hapana faith. Saka uri kuti you are a noisy God. Pero rinodaidzana chechi iro aripidi. Saka this aspect you must take consideration of it. Whenever you want deliverance, pray, mix it with faith. Bible not kuna James 1 we hawana kugamuchira nokuti kutenda kwao hawana kukuvhenganidza nekutenda. Hallelujah. These guys, they prayed. Kuti Mwari tiri kumutenda, and prayer yao haina kunyorwa kuti mazwi acho aiti. Bible nobody, they were praying at midnight. Midnight hazvire kuti call for kuroko chete. Midnight is time of gloominess and darkness. Amen. When things are not moving, the season of dryness, that's darkness. That time you need prayer the most for you to be delivered. 1 hour circuita zinem sorrow, you need to be prayerful at that moment. Amen. At midnight. Bible no quote at midnight is the time when the enemy comes and so tears. Masime munga ile wakauya neseso. At midnight. Time yorudi ndio ukamsha kangu ku Zimbabwe. Wori kutumire mari yacho unonga yachimwe kirana. At midnight you need to pray at the most. Mix it with the faith. Now there are types of prayer. Bible notudze kuti mukaerenga mapisa remu unoti David interceded for Solomon. Ari prayer ana kuti Mwari ndikomborere tai kuti zvinhu zvangu zvifambe. Wakapuga mekuna Mwari ndinomudaidzaishe uyaye pano ndinomudaidzaishe uyaye pano ndinomudaidzaishe uyaye
He interceded for Solomon. It's a type of prayer. You will not never do what you find to. Almost see us, Una Matino, you are going. What I would take another Babylina Kusiba. When would you marry by all I put it on? Would you marry Babylina one who got Satan name? Now, let you touch it, Kasanga on Hatch. Maripari kurana mangale kebu wariswa. Ape makore kura uchina mate in the city. So Solomon urukuna mate wandi David. Achije mari Solomon ikanako sotonga. Itai kuti atonge akapotere twane runyala. Uye sheita kuti sini fane ndalama. Jimuye mu life yake. Para singaiza twane ndalama. Kana akutonga ngakarike. Uru tilane intercession kunamatire kumwe. Bible not kuna Isaiah. Mwari chitasenyika wakashaye kuti oropa father say one. No kuti there was no intercessor. Nepoti chine deliverance kupenyu wedu intercede for someone. During time you ono namatire umwe usine inewe. What says only my finances, my future, my benefits? What am I no perfect time in? Now want to do hallelujah. Uno tikana Solomon akutonga isiri from highway and Bible noti paka ngakutonga chicha kaitika. Kuna mbuya yakapepa shipa. Mbuya yakasoma bonzo achibala. Kutikana tisa titanone wisdom ya Solomon.
Ati kariba kuno. Akafanya getoka 40,000 miles. Akatakule Koriti. Jijipe pamuna matu wakaida siku na tefutari mpeni. Do you know what, even if you are going to die, but the one wanafanya usara wachiselebrate, wachifamba makorite, emakasia mana mata pa all night eba April. Kuni wanu wanafanya usara wachifamba wa ile peace. Sometimes mchacho moka pa wanaweni wachizodia. Eko na muka chipoka about hata nichekete, ando chekete kuwa. Uka indistinga indasita. Results are coming. Muya kawela tauya wakone wisdom yaite mkurungira ana kuya ne muromo kunga kupaya ba. Wakauya aile Korinte na kasi kana Solomon ya kutonga. Ngauye ne sirifa nendara mangashuani. These are the days wakasho wisdom yetu ndauya ne Korinte. Ndauya ne sirifa. Akawale peace in the marriage at that time. It was the intercession made by his father David. Tito lipana hapa uchatakule mtori male wana wako imwe hamatako intercede for them. Intercession, it carries power. Yeah. Why? Because if you intercede, there's a transgenerational blessing. Munoko na unamakina mwana wenyewe akazofamba ne mota. It's time go ahead 1 2 uchiende ku prayer mountain. Mwali muri hapo. Ngairo pafati. Mwali wana wangu gawareke kufa kuwaisati ya kwani gawa wene utanama tamstara Jesu tilorambita tao na pamgwa gawareke kubiwa gawareke kurasikirwa neshino kosha sopenyo wao uchepambane toka bwana ukazomusu hapo titakamilira Moses mwana wako nyango ukanga wakafa Moses uri enjoy mnamato we all night ya nasigo. Power of intercession must be understood whenever we are seeking deliverance. Intercede. Bible mkaenda Acts chapter number 12. Rino download Peter. Uno battle. Deliverance is sustained by prayer. Change kubaba mai mako yakati huyatuona na komana. Pasi pechiri. Karo. Ali baba mai mako. Peter. Pasi. They were interceding for Peter. Usiku anozwana kuichuya pando rodapo babuda kwa kutanisa kwako na lipita kwa ofareto kuti atenga konfirma kuti munhu wendeona unonga pita. Intercession inoita kuti mwe hondo yomwe munhu iriwe echito ndakashaya kuti ndakabuda sei iri church yepa Hebron ndati mutendi wedu wana temperature kaitike BP kaitike chuka kaitike umwe wedu anatwa. Intercession brings deliverance. Intercede for someone.
Zimbabwe wana mata ulipana. So prayer for deliverance, it takes people of intercession. Be someone who no mira on packet. Number 2, prayer. Bible now. Job 22, verse 28. Renodi, you shall also decree a thing, and it shall be established. Uchataula shinu zichaitika. Uli prayer ruka shinu jinemso. Wenda uruku samuja andina mariye start ye mandore business and kuna matira pana. Jita ule no kuti there is power in words. God has invested in your words. Mwariwaka kotaura kama mwamari kuti be fruitful and multiply. There is a namu ina nukupuloka. Iswira mwari. Matebo na jina jia. Uwisa mwariwaka ti be fruitful and multiply. There is power in your words. Let when you go down to the knees, speak words, they will materialize one day. Mwariwaka ise simba pa mromo emu. Let us create men after our own like image. Says that the power yakapuwa na mwari. Mwari waka going to be fruitful and multiply. It's automatic. Okay. I only want to pray about multiplication here. Shakatawa kama shikaramba shiki. Ukatenda kutisa utataura nasi manerana shide simba. You are going to see the results of what you are going to say. Kana ukatilea nasi shinoitika. Ndakamba unawa atimai. Echiti mazwango apuriki zato bandati. Apura saka. Aide kwende kulepa. Unaona munu tona matire kwa wadziwa. Ndikati saka gazabu ndiriteta ndaredi kurwadziwa zvipere. Ndikati kana Mwari akanga akudoti murwadziwe muchanyarara zvemuruta. Mune mhosva yeine mazuva adarika. Emuri kutenda kuti adarika akanyorwa ngemunhu. Hamusi kutenda vamuna Mwari wetime nesise. Tendai buya kuti nguva iri kusvika manji. I'm tired of waiting. Ndikachimbuye nasi manerano amparari baba penya. Andisi kuna mataba ndakati mwaraba mchinineza kaskai kupepa mapenya. Because pemuri nemwe muri kudekwenda distance yacheka kurisa emane tere maita. Put your house in order. Amen. Yola ina paketi mwende akafungo ndiri kutamba. Power in words. Ndakazwa kunetana nemunhu wemotika kumpopotera. Mukwasha munodaronge kana tafona kaskai ndikati mbuye vandamchipopota in Swiss atina tauri. There is power in words. Yapeta ndakati mbuya muchishike ikoko hamuna 20 minutes muri muchipatara. Ndikatoti handidino zidisota. Ndimwe matidena nezviredu retanga farira. Zvinhu zvenyu zvitatanga kumhanya kudarika zvemuri kutaura. When you are praying, learn to impact your world by words of faith and power. Ndaiwa time ndakanesekana nemudungu. Chinhwani chendakaita ndakati handina matiri mudungu kuti mpone. Nokuti mwakanga musikamborwadzi. Zvacho zvaandirambidze kundya ndo zvendara kundya zvidhire nezviri kurwadza. Because I can run short of words to try and bring some powerful words to deal nenyaya dziri mukati mwendisikaona. Ndikati Mwari imimi musaito ndomwe munoona kudarika inini. Deal with that nonsense. Every nonsense must stop. Pandadanga umwe zvima juice zviya zvinotanga zvati. But up until today, ndinozvira kuma next door. Zvekuti mudumbu munonetsa.
exercise way. Umwe musinda kati inina andikundwine muroyi. Unotore dombo kwa kulise pa manda ya muti kwa ndodo shika muripo pa mapeni. Edi mundu echishika unozwa eka kukonfesa ndiwo nga uchindimisa hii. Because yaka siya dombo. Ata ule kuti sekundi ushika muripo pa mapeni. It is not uwela iswe pa manda ndori nesimba. The words the berekete ipwe ndoti nesimba. Kuja ule kuti newe can put your enemy on suspense. What is your family kunganga sichashandi? Nilipano wa Cape Town Jehovah chidiroba fata. Learn to other ways to see your deliverance. Jendiru kumtaurashi inozi home and away. Uli kuchechi nekumba roa Satan. In the presence ya wama congregate kanawega Diana Satan home and away. Uli kuchechi kana kumba wherever kwe uli. Release mashoko anokonzeresa munyika yemwera. Mwari wakango mukaboy kana ngeni maka to let them be light. Kwera ingari katitata ito. Rikatange kuveneka. You must say words to end certain things. Kune munopindwa stop sign here. Yekuti yakanyorwa haina zveyadaidzira inonga yakangonyorwa ngemunhu kuzi stop. You know that because that got no nepa. What you know about you? You are still able to release words. Release your word, things will work. Sweet things are going to shape up. Kushitaurira property inodaidzwe kweiri. Satangire kumari, batangire kumaswi, mari inozouya ichitere iswi radaidza. Nyaya yenyu munotuke reti nemare dzacho musati mwadhira neishi. So learn to declare. Number 2. Last point. We are talking about prayer, which sustains deliverance. Tinema examples ndodo upedza uparidza. Tinema examples yewanhu wakanamatiwa newakanamata. Daniel unozi uri kufiwa nokuti mambo wati taurai hope nezvezvinorehwa. Mukasazviita muri kufa. Daniel haana kubata akomana kwatoshata wakati tiri kukumbira. Imwe mati tiri kufa taakukumbirawo mazuva. Rufutariswa tizotiuraya after so days. Bible they enter in prayer. Deliverance yao haina kubve kumwe. Kwa hiyo ane nganga zhinji mBabylon. Ukatozostart Babylon yaitonga neng'anga dzinopuwe macheya awo aibhuruwa. Mambo ari mpalasi unoti siyai macheya ngearoi neng'anga dzako. Apo Isaya auke, apo Isaya roi, apo Isaya anofamba nenyoka. Amen. Imo uendataura akazi mambo warota asi uri kuda kuti mutaure zvaarota nezvo zvinoreva. N'anga dzikatarise mukati mwemaoko dzichisikiza kudai. Hapana chakauya. Daniel akati azozwa kuti uri kuitapo zvauri kuita kuti kuna Yahweh Jerusalem, you are going to die soon because the king requested the request. Zikazi ndipe mukana akaendepi n'anga dzadzitata. Let us go back to prayer. Amen. But only deliverance comes when we enter in prayer. Our deliverance is certain. Deliverance is sustained by prayer. Kanadaronge
ilo ni wakati Jehova makati mimi muri mwari wano ratidza zvakawanzika. Zvakawanzika nhasi kasvikude pachena. Bible noti iye wakangoti azopedza kubedurirwa ngedenga kuti nyaya iri kugadzwa ndiyo kuti zvakawanzika izvi. Wakandiona pamberi pake pane sikumudhori. Zikazikana muchida daidzai mambo muwatsananguriri nezvezvinoreva. Ndopanoti kudenga kuna Mwari basi pane wani. Deliverance is sustained in prayer. He terminated death by entering in a prayer room. Achikumbira Mwari tofa here muri Mwari wari kumusoro. Ava zvawari vakatadara mambo mwakaroti izvi zvinoreva kuti zvakati zvikakonzeresa promotion. Yakazokonzera futi kuti anhu anyore gwaro iye asikazivi. Kumurongera nokuti wapromotwa. Daniel chapter number 6 verse 10. Bible not when Daniel knew that a decree has been made according to his law, he got down to the knees. Akapugama futi akati zvauya he. He entered in prayer. Wakanamata Mwari. Baba izwai gwaro ranyorwa. Ndatotarisana nemutongo unorwadza. Denga rikati ndozvetinourire panyika izvi. Deliverance yake hakuna kumwe kwayakabva. He opened his mouth and prayed. Amen. Hallelujah. Amen. Manheru ano toda kunamata kuna Mwari. Kuti Jehova Shamani deliverance is sustained by prayer. We are going to pray. Manheru ana kuti Mwari imini Mwari wasuro chiboshita. Pada kutopedza ndichinamata. The last example yanatoa yendiri kuti deliverance is sustained by prayer. But kune chinozi success in life. Amen. Success unoiziva kubudirira muupenyu uriko. But kune umwe murume wakati Abraham akwegura unomuti iyo enda unonditsvagira mukadzi waIsaka kuMesopotamia. Nyaya mukaerenga iri fani kuti umwe murume uri kotsvagirwe mukadzi iye ari pamba. Akatogara kwautuma umwe murume kotsare munhu wakanaka kuti auye kozi ndio wamukadzi wako. Chokwadi ngechekuti kunaka kwakauyiwa nako kwakanakire muranda. Kwete Isaac wasare kumba. Because warume they are visual beings. Wanotsara ngekutarisa nyangwe asikazooni mwoyo. Saka murume uno uri kuende kunozi kuMesopotamia unotozi uya udzidze. My God, ndakwegura I'm about to die, but I want Isaac to marry. Zikazi isema wako pachidya pangu apo dzidza naMwari wandinonamata kuti you are going to fulfill that duty. This servant unoite an oath obva ati ndiri kunozviita sezvamataura unorongedzerwe zviro obva apuhwe ngamera about 10 camels. Amen. Ndobva abve kuKenani akananga Mesopotamia kumusha kwakabva Abrahamu. Ari kuende koita assignment yakaoma kotsvagira umwe murume mukadzi. Bosi zvaigoneka kuti mukadzi auya Isaac oti handimudiba nemhino dzake. Haleluya. Kana kuti handimudiba texture nekhala yapesana nendinoda. But murume uno achienda zvake kuMesopotamia wakatenda Mwari kuti Jehovah wandakwenda he will grant me success if I pray this God. Unozi asvike patsime haana kutanga nekutotanga unansoti hino asikana zvauya. Unotondera kuti deliverance and success is sustained by prayer. Unoti kungamera dzese tukamai wakataurire ngamera kuti go down, we want to pray. Dancing down iye waizviita nengamera. Ngamera dzichidaira
connected na kwa. King James version give me good speed, but grant me success. Prayer yake akati, oh Lord, grant me success. Rekaidi mtawile Hebrew mukujamaika na mahuli kuna Esau anoti, oh Lord, grant me success. Ai batime bendiri mutawura ndiri mutolewesa kuti mukujamaika ngane mahuli ne pambi zinonga tsakamire kutore varume wanu pakana mate murumo Bible not Rebecca wakaswecha kwivi akati, this is my time to go to fetch water. Nobody pane murume anamata kuti grant me success. Tena uze Hebrew mahuli akati tichazoenda mangwani ichimomba nobody mahuli akune murume anamata kuti grant me success. Munamato mukomano wakamise mahuri akati imvura ichakawanda tozoenda mangwani. Rebecca ekamukuta akati ndiri kuzwe mabhonzo angu achindichovhera kumvura. Deliverance is sustained by prayer. Akaise mugomo pakadza mwana wemunhu akati mai anondipopotera rekai ndiende kumvura. Pane jaharaziye aspect yeprayer kuti kana ndakune murume nemukadzi anorooreka mabvi. Grant me success. Rebecca achuya iye akati, munamato wangu Mwari munhu uchafidha nengamera idzi ndiye unofanirwa unogamuchirwa ndi Isaac. Sustenance yezvese izvi zviri kubve paprayer. Doko haana mazwi akawanda baakataura kuti yeye chakazodaita wakati, oh God, grant me success. And unotoratidza kuti iye waisatonamata nokuti unoti Mwari waAbhurahamu. Haana kuti Mwari wangu ndinokutenda, wakati the God of Abraham, grant me success. Deliverance is sustained in prayer. Mahuri akamira akati atiendi nasi nemasingle romance akati atiendi yo kulikudiwe effect inaenda kukuta rekenani kunorori. Haleluya. Neane makuhu akati tichazo chere mvura kuma 5 swalanya sopota anomuka usiku kuroyaya akati akazenda kumvura zikazamusani chaira babana chipotumai wakomana iyo kwana matirwe musikana. Deliverance is sustained in what? In prayer. Success is granted in prayer. Chincho wauya uchida pasangano rimwe chawauya chiri pamwoyo pako chincho wambonyatse kubvire kumba kwako mandiwana kuti ndakwenda kwatsigwa sangano kuHebron. May God grant you success in that particular area. Yes,